Holy Ghost. In times such as these, turn us again to yourself, Savior. Restore us, O God. Make your face shine on us, that we may be saved. Save us from this social, economical, and spiritual shutdown and lockdown, Savior. Intervene, Savior. Oh, come and save us. Huyai no mchene huyai. Urape vanorwara. Huyai no mchene huyai. Unyaradze vanochema. Huyai no mchene huyai. Ubatsire vanorapa. Huyai no mchene huyai. Utarise mavolunteers. Huyai no mchene huyai. Vatyairiwe mabhazi. Huyai no mchene huyai. Amwene maambulenzi. Huyai no mchene huyai. Utarise nesuwo vafundisi. Ndinonzwa kuti muna mapisarema 8 verse 14 kuenda pavhesi ya 19. Dhavhidhi wakanamata munguva dzakadai sedzidzi, wakakumbira kuti Baba mupindire, mukapindira Jehovha. David prayed for your intervention. Huyai no Mwari huyai. Murape vanorwara. Huyai no Mwari huyai. Murape vanorwara. Huyai no Mwari huyai. Murape vanorwara babo. Huyai no Mwari huyai. Muchengete manesi. Huyai no Mwari huyai. Muchengete madhokota. Huyai no Mwari huyai. Muchengete manesi. Huyai no Mwari huyai. Muchengete madhokota. Huyai no Mwari huyai. Come and heal all the sick, Savior. Come and heal all the sick. Come and protect our doctors. Come and protect our nurses. Come and protect our doctors. Come and protect all the staff. Huyai no Baba huyai. Utarise varioga. Huyai no Baba huyai. Asina anoshanyira. Huyai no Baba huyai. Huyai kani. Huyai no Baba huyai. Umakeya homes. Huyai no Baba huyai. Utarise makera. Huyai no Baba huyai. Huyai baba. Huyai no Baba Huyai chakabire. Huyai no Baba huyai. Oh, visit, oh Lord, those in isolation. Visit, oh Lord, those in need. Oh, visit, oh Lord, our care homes, and protect carers and residents. Huyai no mchene huyai. Upe uchenjeri. Huyai no mchene huyai. Kuwatungamiriri. Huyai no mchene huyai. Ari pasi rose. Huyai no mchene huyai. Anoda uchenjeri. Huyai no mchene huyai. Upe uchenjeri. Huyai no mchene huyai. Scientists, Baba. Huyai no mchene huyai. Wawane mushonga. Huyai no mchene
Savior, and give wisdom and guidance to all leaders of all nations, so that they make decisions, right decisions, at the right time, in times such as this. Hallelujah. Panguva ino Mwari Huyai. Panguva ino Mwari Huyai. Newari kufa. Panguva ino Mwari Huyai. Panguva ino Mwari Huyai. Newari kuchema. Panguva ino Mwari Huyai. Panguva ino Mwari Huyai. Newari kufa. Panguva ino Mwari Huyai. Panguva ino Mwari Huyai. Come and give us your peace. Come and give your love. Come and give us your peace. Lord, in your mercy.